Kaziwai vanhu vaMwari, kaziwai vanhu vaMwari, tinokutendai nokuuya zvakare pachirongwa chino chemharidzo yemusi weSvondo. Tinotenda nekusangana nemi zvakare, tinokukwazisai muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Tinovimba kuti muri kuva nesvondo yakanaka. Nhasi uno tiri kungoendera mberi nekutaura pamusoro pemhiko dzatakataura nomusi weSabata. Asi zvino taakupinda pana Revhitiko 27 tichitarisa kuti chimwe nechimwe chaitaurwa naMozisi apa chinorevei pavhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu. Handei tipinde. Zvakakoshera mhiko. Hakuna mhiko kana uchizviti uri muKristu kana kuti unotevera Jesu Kristu. Hakuna mhiko semhiko yawakaita pokutanga uchigamuchira Ishe wedu Jesu Kristu. Wakati iwe uchava muteveri wake, uyezve unomugamuchira somuponesi wake, uyezve uchatenda kwaari. Izvi ndizvo zvinhu zvokutenda kwaari zvandiri kuuya nazvo nhasi uno. Mwari ngaatitungamirire. Amen. Munozviverengerawo moga Revhitiko chapter yose ya27 nekuti ina handisi kuzoiverenga. Amen. Ndichangotaura mamwe mavhesi arimo imomo, nguva ndo pasina. Kubva pachapter 27 verse 1 to 9 panotaurwa zvemukadzi nemurume. Isu tinozivawo kana tichinzwa munhoroondo dzamadzibaba kuti murume mukuru kupfuura mukadzi. Naizvozvo mutengo uri kutaurwa apa wokudzikinura nawo murume mukuru kupfuura mutengo wokudzikinura nawo mukadzi. Amen. Asi apa tichiri kutaurwa nyaya yekupira munhu kuna Jehovha. Takataurawo pamusoro pema-atonement monies. Zvakangoda kufanana neizvozvizvi. Munoziva kuti Jesu wakadzikinirwa nemari yakaita seiko? Namashekeri 30 namashekeri esirivha kana kuti masirivheri ana 30. Ndizvo zvinotaurwawo muvhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu. Nyangwe zvake murume ari mukuru kune mukadzi, asi hazvina kugara zvakadaro. Uyu yatiti nyangwe zvake murume ari mukuru kupfuura mukadzi, mukadzi imba yani yaMwari. Izvi tichazvionawo pana Revhitiko 27 wakare verse 14 to 15, nokuti inotaurawo zveimba. Inofanirwa kuva imba tsvene. Tichanzwawo mashoko anobudawo pamusoro peivhu. Ivhu rinofanirwa kunge rakaita seiko? Rakanaka. Zvichabudawo pana Revhitiko 27 verse 16 to 25. Tikatarisa mukadzi unomirira temberi kana kuti kereke. Pane murume chatinonyanyoda mwoyo wake, nokuti murume ndiye mutungamiri weimba. Saka mwoyo womurume wakakosha, nokuti murume kana asina kumira zvakanaka ndiye unoita kuti imba yose ikwanise kupinda mudombo. Dzimwe nguva pane vamwe vakadzi vanodzora varume vavo. Zvikanzi naPauro vanoita sei? Vanoponesa varume vavo. Sokuponesawo kunongoita varume vakadzi vavo. Amen. Asi kazhinji vana vanowanzotevera tsika dzamadzibaba. Ndosaka muchizonzwa kunzi nyange mwana akazvarirwa kuimba yamai, baba vasipo, anozopinda pakushupikana nokuda kutevera kwakabva baba. Izvi zvirimo mutsika dzenyu dzechishona dzechivanhu. Amen. Hatina kumboti tsika dzakashata idzodzo. Dziripo, tinofanirwa kudzigamuchira sezvadziri. Amen.
Endai pavhesi 9. Zvikanzi pane zvipfuwo zvakachena zvakaita semombe, mbudzi namakwai. Zvikanzi zvaishandiswa sei? Semupiro. Tinodzidza panyaya yemupiro pane bhuku ravaRevhi rakare irori. Tikatarisawo pazvitsauko chekutanga, chechipiri, chechitatu, chechina, chechishanu zvichida kusvika pane chetanhatu, panotaurwa pamusoro pezvipfuyo zvinopirwa kuna Mwari. Zvikanzi izvi zvipfuyo zvakaita sei? Zvakachena. Nokuti pane zvipfuyo zvisina kuchena. Zvakaita sei? Sembongoro, sengamera. Zvikanzi izvi hamungadye uyezve hamungapire kunani? Kuna Mwari. Vaprista vaipira mombe kana kuti nzombe yemhosva dzavo kana kuti yezvivi zvavo. Zvikanzi vatongi vaipire chii? Vaipira mbudzi, gotora rembudzi kana kuti nhunzvi yembudzi. Zvikanzi vanhuwo ndye vaipire chii? Vaipira gwayana. Ini ndakambotaurawo kuti pane gwayana rakakosha kupfuura mamwe makwayana. Ndiro gwayana ratinoona panani? Pana Ishe wedu Jesu Kristu. Hakuzi kuti iye akanga asina kufananawo navaprofita vanomirirwa nei? Nemagondobwe. Tiri kutaura magondobwe akasvika. Kana kuti vaprista vanomirirwa nechi? Nenzombe, tichitarisa pazvibayiro zvinopuwa. Makanzwawo pamusoro petsiru dzvuku. Raive rekuchenura kwavanhu. Vanhu vaichenurwa nemvura dzetsiru dzvuku, asi yakanga ingori mombewo sedzimwe mombe. Tsiru dzvuku raichenurawo nyika. Nokuzvinzwa, tsiru dzvuku raichenurawo nyika. Kunzi vanhu vapinde paungano yaMwari vaitanga vambochenurwa nemvura. Kumbozvinyika mumvura ndo rakanga riri basa iroro rekutaura kuti munhu achenurwa waitosaswa mvura dzaibva ainzi maiko madota, dzakasanganiswa namadota etsiru dzvuku. Naizvozvo tsiru dzvuku rinomirire nyika. Nyangwe zvivi zvavanhu zvaipirwa, paitopiwa nzombe. Saka mombe iyo yaimirira muprista. Inorevawo kuti muprista waimirirawo nyika, navanhu vairohwawo nokuda kwezvivi zvomuprista. Amen. Nyika nomuprista zvakafanana, nokuti muprista ndiye anodzidzisa vanhu mirayiro yaMwari. Endai pana Jeremiah 3:15 inokutaurira izvozvo. Haikona kuiverenga zvenyu iko zvinezvi, asi kana mawana nguva munoverenga Marakai 2 kubva pavhesi 7 kusvikira kwainoperera. Inobuditsa zvinhu zvinokosha zvinoenderana nechitsauko ichi chinobuditsa vhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu. Inotaura zvomuprista nohungwaru. Zvikanzi pamuromo yemuprista ndipo panofanirwa kubudisa dzidziso nenzwisiso yamashoko aMwari. Ndiye unofanirwa kurayira vanhu. Inobuditsawo pamusoro pekunamata vamwe vaMwari. Zvikanzi hatingafanirwa kuva navamwe vaMwari asi iye Mwari woga. Inototaurawo pamusoro pekuroorwa kwevakadzi vatorwa. Zvikanzi kuroora vakadzi vatorwa zvakafanana nechiko? Neidolatry, nekunamata zvifananidzo. Amen. Inototaurawo pamusoro pekurambwa kwomukadzi. Zvikanzi iwe haungarambe mukadzi wehujaha hwako. Amen. Musangoramba vakadzi, ndizvo zviri kutaurwa. Asi zvinhu izvi zvinokwanisawo kuiswawo mucontext iri spiritual, isinei nekuita zvenyama. Asi rangarirai zvatataura pana Genesis 1, kuti Genesis 1:27 inotiudza kuti chii? Mukadzi nomurume vakafanana, vakasikwa mumufananidzo waMwari. Isu kana tine Mwari mumwe chete, hatina vamwari vaviri. Mukadzi nemurume tine mumwe chete. Zvino kana vakasikwa nomufananidzo waMwari, vakaenzana vanhu ava, vamwe chete.
Zvino kana mimi iwe uchinge wawana mukadzi wako kana kuti mukadzi awana murume wake, yava nyama imwe chete iri pasi pemurayiro waMwari. Haingava nyama imwe chete isiri pasi pemurayiro waMwari. Kana muchida imi muchida kuzvirerutsira, mungazviti pasi peshoko raMwari, asi shoko rose zivai, shoko rose riri pasi pemurayiro waMwari. Naizvozvo shoko rinobva pamurayiro. Chatinofanirwa kutarisira chikuru chii? Mirayiro yaMwari. Amen. Zvikanzi iwewe kana wasangana nemukadzi wako kana kuti mukadzi wasangana nemurume wake pana Mwari, pamirayiro yaMwari, Mwari unenge wakatarisira kuti munobudise chiko? Godly offspring, zvibereko zvitsvene. Muri kuzvinzwa kacho? Handisida kupinda nezvakawanda pamusoro pemashoko aya anobuda kuna Mareka, asi tarirai kuti imi zvamakazvipira kuna Jesu Kristu makafanirwa kubudisawo zvibereko zvitsvene. Naizvozvo murume nemukadzi vakawanana vakazowana vana vavo vanotarisirwa naMwari kuti vange vachiziva mirayiro yaMwari. Moenda pana chapter 6 yaDeuteronomy, ndiyo inokuudzai mashoko andiri kutaura pamusoro pevana. Munofanirwa kubudisa zvibereko zvitsvene, zvinoreva zvakawanda. Zvose zvinhu izvi zvandataura pamusoro pazvo zvinowanikwa panani? Pana Maraki 2 inotitaurirawo kuti nyika ndiyo muprista, muprista ndiye nyika. Ndosaka tichiti vatungamiriri vedu venyika vakaita sei? Savaprista. Tinotarisira mashoko ohungwaru kubva pavari. Tinotarisira kuti vanofanira kunge vachimirire Mwari. Zvino kana vachibuditsa mashoko anopesana neumwari, mashoko oupenzi, vanobvisa vanhu pachiko, panyika. Vanokonzera kuti nyika itukwe navanhu vavengwe naMwari. Amen. Shoko rinofanirwa kubudiswa mumuromo yavo, rinofanirwa kunge rakaita so shoko rinobva kumuprista. Mipiro inotsanangurwa pama-early chapters aLevitical chitsauko 1 kusvika pa5 tazvitaura kaizvo. Makaenda pavhesi 14 panotaurwa nezvemba. Imi munoziva kuti musha mukadzi, asi kereke yaIshe wedu Jesu Kristu inonzi mwenga waIshe wedu Jesu Kristu, inonzi mukadzi waIshe wedu Jesu Kristu, inonzi mukadzi mutsvene, mukadzi asina chakaipa. Munozivawo kuti imi temberi inonzi temberi yaMwari, mukadzi. Imba yaMwari, mukadzi. Imba yaMwari kana imba yaIshe wedu Jesu Kristu inonzi mwenga mutsvene. VaEfeso 5 verse 25 to 27 kana 2 vaKorinde 11 verse 2 to 5, 2 vaKorinde 11 verse 2 to 5 kana vaEfeso 5 verse 25 to 27 na Revelation 21 verse 2 inotitaura pamusoro peguta dzvene, Jerusarema dzvene richaburuka namazuva okupedzisira. Zvikanzi rakafanana nemwenga waIshe wedu Jesu Kristu. Iye Ishe wedu Jesu Kristu anogara muguta dzvene, ndimo munaniko? naMwari. Ndimo matinotarisirwa kunzi tichange tirimo, mukati memwenga waIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Naizvozvo kubva pavhesi 1 kusvika pana vhesi 8 panotaurawo nemutengo wemukadzi nemurume. Taudzwawo kuti vakafanana nezvipfuwo pavhesi 9 uyezve neimba pavhesi 14. Zvibatei pamwe chete zvose izvi zviri kubva pavhengeri yaIshe wedu Jesu Kristu, zviri kubva pana Levitical 27. Makatarisa Genesis 1 verse 27 inotaura kuti Mwari wakaita mukadzi nemurume nomufananidzo wake, zvichireva kuti vakavasika vakafanana. Kana tichienda kunyaya dzema-equal rights, zvinoreva kuti vakasikwa vari equal, vakanga vari equals, vakaenzana, nokuti Mwari Mwari mumwe chete. Deuteronomy 6 verse 4
Nokuti inzwai iwe Israeri, Mwari wedu ndiMwari mumwe chete. Hakuna vamwari vaviri, mukadzi kana murume, kuna Mwari mumwe chete. Zvikanzi mude nemwoyo wako wose, nemweya wako wose, nesimba rako rose. Amen. Izvi hazvisakafanirwa here pane murume wose unenge watora mukadzi wake? Hazvisakafanirwa here nomukadzi wose unenge wawana murume wake? Naizvozvo kana zvave zvedenga, murume akaita semukadzi, nokuti naiye imba yaMwari, ikereke yaIshe wedu Jesu Kristu, itemberi yemweya waMwari. Ndinoziva zvangu kuti imi munoziva kuti mavhesi aya anobva papi. Tarisai muone chipfuwo chisina kunaka, kana imba inenge isina kunaka, inenge ichinzi imba ina maperembudzi, kana kuti chipfuwo chisina kunaka chakaita sei ndongi, kana ngamera, kana imbwa tongoti. Zvikanzi izvi zvinokwanisa kudzikinurwa, asi kuchiwedzera necheshanu chevhalyu yemutengo uya wambopuwa kana ari munhu. Musati haiwa kubva pavhesi 1 kusvika pa8 hapana kupuwa kunzi munhu anodzikinurwa. Munhu anodzikinurwa nekuti munhu akafananidzwa nechipfuwo. Urati yatingere mberi titapa. Zvinorevawo kuti izvi tinokwanisa kubva papozisheni yechipfuwo chakanaka. Muri kuzvinzwa zvandataura izvi? Yokuva semombe kana mbudzi kana gwai kana gondobwe, kuti tigoitawo chipfuwo chisiri chitsvene chakaita sedhongi kana ngamera kana imbwa. Izvi zvinokonzerwa neiko? Nokuda kwechivi. Zvichireva kuti tatengwa nei? Kubva kuna Ishe wedu Jesu Kristu, tichienda kurutivi rwaSatani. Ndo zvakaita semutengo wokuti munhu anodzikinura kana imba yake kana munda wake uchidzokera kwaari, iye ambe ngaauita semutsvene wakafanirwa kunge uri waMwari. Ndosaka muchinzwa kuti vamwe vanhu makava, kana neBhaibheri rinodarowo. Zvinonzi vamwe imhumhi, vamwe vanhu mapere, navamwe ishumba dzinorura. Nyangwe Bhaibheri rinotaurawo kuti vanhu vakaita sei? Semadhongi. Nokuti vanenge vachiita sei? Vanenge vachinetsa. Saka kana munhu aita sedhongi achiri chipfuwo chitsvene, atengwa naSatani, haachaverengerwa pavanhu vaMwari. Vanhu vakaita mhiko yokuva vanhu vaMwari, vanhu vakaita mhiko yokuti vave vaponeswa naIshe wedu Jesu Kristu, vave kutevera Ishe wedu Jesu Kristu, vave vani vaIshe wedu Jesu Kristu, vanenge vatengwa naSatani. Tarisai vhesi 15 ne13. Kana zvinhu izvi zviviri, imba nemunda, zvichikwanisa kudzikinurwa zvichienda kurutivi rwemunhu, zvichibva kurutivi rwaMwari, naizvozvo munhu anokwanisa kubva kurutivi rwemunhu achienda kurutivi rwaMwari, achibvawo kurutivi rwaMwari achienda kurutivi rwemunhu. Zvino imi muda kuzvisa pasi pevanhu here? Kwete. Isu takaponeswa, takatendeuka, tiri vanhu vaMwari. Kana chinhu chichibviswa pautsvene, chinobviswa nemutengo wawedzerwa kupfuura mutengo wacho. Naizvozvo kana iwe waita $100 kuti unzi wave waMwari, zvikanzi kana wakuenda kurutivi rwomunhu kana kuti rwaSatani, unenge wakuita $125. Muri kuzvinzwa? Uyu mufananidzo. Pane mutengo unobhadhariswa munhu unobva kuna Mwari, unobhadharwa munhu unobva kuna Mwari uchienda kuna Satani, nekuti pane chishanu chinowedzera. Saka chinhu kana chaipa ne125%. Ndikuzvinzwa kati? Kana kuti chawedzerwa 25% pamutengo wacho. I25% here? No. Skanzi 150, i20%. Ndiregerewo ndikuti 25%. I20%.
imi munofunga kuti chii? Tozoti chambotengwa naSatani, chambotengwa nemunhu. Kana chakudzokera zvakare kuna Mwari, zvoitwa seiko? Munenge makuda kudzokera pautsvene, zvino chagotengwa naMwari nemutengo upiko? Chichadzoserwa kuna Mwari nemutengo upiko? Weropa vaishe wedu Jesu Kristu hanti? Asi hama dzangu, ndinokutaurirai kuti ngwarirai kutadza, ngwarirai kutadza, nekuti makatengwa neropa raJesu sezvamuri, somutengo wenyu wekuba kutanga. Zvino kana mukazvidza ropa raishe wedu Jesu Kristu, zvichava zvakaoma kuti akugamuchirei zvakare. Zvava kutoda mabasa enyu akakwana, matsvene, neserious commitment kuna ishe wedu Jesu Kristu. Chinhu ichi hachizi chekutamba nacho, nokuti imi muchafunga kuti magamuchiri, musina kugamuchirwa bheki naMwari, muchinyengedzwa. Isi tinokunyengedzereka isu maprista, tokunyeperera kuti waregererwa naMwari, wagamuchirwa. Angakuregere, asi wagamuchirwa here? Kana wakambomunyengedza pekutanga, ungatadza sei kumunyengedza again? Pakutodiwa serious commitment kuti naiye ishe wedu Jesu Kristu akutoreiwo seriously kuti zvoshuwa madzoka. Vafungei ipapo. Endai paverse 26 chapter 27. Makaenda paverse 26 kusvika pana 27, notitaura kuti isu takafanirwa kuita semhongora dzezvipfuwo. Mhongora dzezvipfuwo hadzidzikinurwi, ndokuzvinzwa, hadzidzikinurike, hadzife. Munhu haakwanisa kuenda kunodzitora nokuti dzidzosa. Mhongora dzezvipfuwo zvipi? Dzemombe, dzamakwai kana dzembuzi, hazvidzikinurike izvozvo izvo. Hazvikwanise kutorwa zvichidzokera kurutivi rwemunhu. Zvikanzi nyangwe nechaanenge achida kuchidzikinura nacho chave chitsvene. Ndopanobuda shoko riya rinobva kuna Isaiah, zvikanzi imi ndichakutengai nemutengo wemunhu. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi I'll give Egypt or Ethiopia in your place. Muri kuzvinzwa? Nyika dzisati dzane naMwari, dzisina kukwana nemirayiro yaMwari, ndo zvakangoita munhu wose. Da kuti munyatsonzwisisa ipapo. Kana tichinge tatendeuka, tinofanirwa kugara semhongora dzezvipfuwo. Hatifanirwe kutadza nebwoni. Itai amen ipapo. Izvi hazvireve kuti hatisisina kana mhosva, kana kuti hatichatadza, asi tinofanirwa kunzwa nokuita. Zvibatisisei izvozvo, nokuti verse 28 kusvika pa29 yaRevhitiko inotitaurirawo kuti tinokwanisa kuyereswa. Amadiwa, hapana chinhu chakaipa sokuyereswa, nekuti kuyereswa unokwanisa kuitwa holy, kunzi chinhu chatsaurirwa Mwari chava chaMwari zvachose, asi unokwanisa kuyereswawo kuti uparadzwe. Amen. Endai munoverenga mavhesi anokuudzai pamusoro pechinhu chakayereswa kuti chiparadzwe. Ngwarirai kuyereswa nekungotadza nebwoni, imi muchinyatsoziva kuti murayiro unoti chii, nekuti kuti mutengwe bheki dzimwe nguva zvinokwanisa kutadzika. Naizvozvo ndinodzokera zvakare panyaya yemunda nevhu rakanaka. Amen. Munda ungagotibatsirei kana usina ivhu rakanaka? Munda ngauve neivhu rakanaka. Zvikanzi kana mhodzi dzeshoko dzaMwari, shoko raMwari, dzichidyarwa paivhu rakanaka, ngadzive dzinowira pavhu rakanaka. Munozviona pana munozviona pane mufananidzo womukushi. Pane dzimwe mhodzi dzakawira parukangarabwe, dzimwe dzakawira panzira, dzimwe dzakachokwa nerukato kana kuti neminzwa, asi dzimwe dzakawira paivhu rakanaka. Munozviona pana chapter 13. Makaenda pana chapter 13 yaMateo verse 8, pane vhesi randinoda rinoti buditsai
Mateo 38, Mateo 13 verse 8 ndiyo yandiri kunyanyuda, inoti buditsai michero yakawanda, michero yakanaka inoenderana nekuita sei, nokutendeuka. Amen. Ibvai pazvakaipa zvenyu. Chikonzero chamakatendeuka chikonzero chekuti mava kuziva Ishe wedu Jesu Kristu, uyezve muri kuda kudzidziswa pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu, muchibva pane zvakaipa muchipinda pane zvakanaka. Zvikanzi makafa nokumuka naIshe wedu Jesu Kristu. Makafa muzvivi, makamuka mava vatsvene saiye wakazokwira kudenga kuvana Baba ariko kurudyi rwaMwari. Amen. Ivai vatsvene nokuti Mwari wedu mutsvene. Verse 30 inotaurawo pamusoro pemirayiro ine 10. Amen. Iri kungoti chegumi zvacho, but iri kuda kutaura kuti 10 rangarirai murayiro yaMwari ine 10, nokuti 10 ndezvani? NdezvaJehovha, ndizvo zvitsvene, ndizvo zvatinopa kuna Jehovha, ndizvo zvinoita sei, zvinodukanwa naye. Hazvingave zvakaita sei zvakashata. Haungaendesi chegumi chakaura kuna Mwari, hazvigoni. Unotoendesa zvakanakisisa zvako. Kana usina, zimwe nguva unofanirwa kutotenga zvakanakisisa woenda chaiko. Mwari chaiye anokuda haangakupe zvakashata, anokupa zvakanaka, nekuti anoziva kuti iwe uchadzora kwaari zvegumi zvake. Naizvozvo ngatichengetedzei mirayiro yaMwari. Hama dzangu, kunodaro kupupura kwangu kwesvondo. Amen. Chisarai muve nevhiki rakanaka.